ndakamuziva 1995. Yeah, saka Lia angasati azvarwa. Ende Lia vakadzi vakudhara vainetsa kupfimba, mai vako vainetsa kupfimba, saka wangosati azvarwa ipapo. Alright, saka para manje mufana wangu. Ende amai vake pane time yakungotiti baba munhu please musasiye mwana wangu, whatever you do musasiye mwana wangu. Saka unoziva zvinonzi hanzi munhu kana akuda kushaya anoziva, anenge aitonga ari kuda kuziva kwaari kuenda. So she kept saying the same thing with him, baba munhu please mwana wangu musasiye mwana wangu. And sure around 2003 2004 she passed away. And kana muchitarisa mapicture ndofunga munonoti handambobvira ndamusiya handizvo. Then amai vangu futi she kind of said the same thing kwaari, and she passed away 2007. So he used to be my friend but is now a brother.